So people must be turning in their graves. With the current events that is happening in ZANU-PF, they didn't go to war for this to happen, for this dynasty to continue abusing the masses. Yatoda kutaridza nyika yose navanhu vese vomumasvingo province kuti executive yenyu inotungamirwa navachadzamira ichiripo ndo executive yeZANU-PF, genuine executive ina mamembers vose amunoona ari panaya. Zvamunonzwa zviri kutenderera zviri kuita izvo aiwa ndezvavanhu vada kutora masimba nenzira isiri inoshandiswa mumusangano medu. Kana uchida kuva mutungamiri unofanira kuvhoterwa. Iyi ndo executive iri panaya for you to see. Sisere chidiki veMDC tinotambira zvikuru vechidiki vezana vari kuti vanogona kunge vakuuya kuti vasapotane nababa vatsvangirai kuti tikwanise kusunungura nyika yeZimbabwe. Nekuti isu takagara takati tinotambira wese, tosara takati tinotaura nezvinonzi big tent inouya wese anoshungurudzwa nezana, anoshungurudzwa navaMugabe, wese ashungurudzwa munyika yeZimbabwe, arikuda kuona nyika yeZimbabwe ichisununguka. Tinoti aiwa uyai mese tiite chirwiramwe tikwanise kusunungura nyika yeZimbabwe. Nekuti munhu ane makii eikonomi yeZimbabwe ndibaba vatsvangirai, munhu ane makii eupenyu hwakanaka ndibaba vatsvangirai. Saka kana iva mayouth akutaura eZANU-PF aona zvakanaka sekutaura kwavaita, tinovatambira nemaoko maviri kuti uyai tisenze pamwe. Isu hatisarudzi kuti wabvepi wadii, asi kana wangouya nechinangwa chekuti tisunungure nyika, uyai tiende mberi.